vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii mukomana Shi, ndiri musikana akafamba kwakawanda asi nyaya yangu haisi kukwanisa kugadzirisika. Ndakashandisa vana hobho muchifambi ende ndinoona sekunge zvinhu izvi zviri kundipandukira. So zvakaitika ndezvekuti mugore ra2014 ndakarambwa nemurume wangu zvikandisiya ndiine pain yainge yakanyanya. I was bitter panguva yacho zvekuti pamba pose pandaigara ndaibva ndatanga kuita a bad influence. Ndainge ndichiinfluensa vakadzi vainge vari mumamarriages kuti vange vachibuda mudzimba dzavo. Nebitterness ndakabva ndatanga kupinda mubhawa, ndikatanga zvekare kurecruita even vana vechidiki mazera mamwe ainge achitotangira even pama15 years, vaya vekuti vanenge vaine mabodies mahombe. Mukomana Shi ndakasvika pakuloja imwe imba kuHopley uko yainge iine 3 rooms yandaigara nevana vamwe vainge vachitosvika kuma10. Inini ndini ndainge ndichibhadhara marents, then ivowo vainge vachitenga chikafu zvekuti vanhu vazhinji vainge vava kutondiziva, especially vanhurume. So mukoma zvakazosvika pakufaya kusvika ndava kutsvakira vana ava mbinga. Dzimwe mbinga dzaitouya dzotondipa mari kuti ndivape vasikana ava kuti vakwanise kurara nenyoka dzavo zvandainge ndichitoziva. This was after ndasangana neimwe mbinga, saka mbinga iyi yakabva yandikecha paya. Takati tigere mumotikari ikabva yati, you know what, inini I am someone who wants to get straight to the point. Ndokubva yanditi ndine nyoka yangu iyo yandiinayo, unokwanisa here kuti unge uchizorara nenyoka? Ndakavhunduka ndikabva ndati ndainge ndisingakwanisi. Mbinga iya ikabva yanditi saka chinditsvakira avo vanokwanisa. So at that time painge paine kamwe kamusikana kainge kaine dzungu, kainge kari kuma17 years, kainge kasitomborina kana basa. Even kakatoona kutoti munhu uyo atori kana nesiki, kaitongoti hazvina kana basa as long as aine mari, no protection kana asingadi. So ndakabva ndazotaura naye musikana uya ndikabva ndati pane imwe mbinga iyo iri kuti iri kuda kuti inge ichizorara newe. Mbinga iyi iri kuti inokwanisa kukupa $500 US for one night, unokwanisa here? Akabva ati yese iyo kweinga 1 yakawanda 1. So zvaainge asingazivi ndezvekuti mbinga iyaya yainge ichindipa ma1.5 then iye ndaizomupa ma500. Uyu mwana uyu ainge atori munhu wekuti ainge ava kutoita zvekutora madrugs asisina kana basa nezvakawanda, zvekuti aisatombotya kutoenda achitonovatwa nenyoka. Dzimwe nguva aizotogumisidzira ava kutondipa matip off achinditi, hey, basa iri hamusi kufanira kuti munge muchizoripa umwe munhu, mukufanira kuti munge muchingopa inini. Ondipa more money on top of the money that I was robbing here. Ndakabva ndatenga stand yangu ndikabva ndavakisa nemari dzandainge ndichipiwa nembinga uye zvekare nevasikana ava vainge vachindishandira. Zvino mukomana Shi ndakabva ndachizoitawo course. Ndakaita course yangu like mazuva awo pazvakatanga zvekunzi vanhu vari kuwana maCOS. Ndikangoti ndiso vakatotanga, ndokubva ndazouya kuno kuUK. Ndikabva ndazosiyana nawo mabasa awa. Ndakati ndasiyana nawo mabasa aya mukoma, ndipo apo pandakabva ndazotanga kusangana nema-challenges. The first challenge yandakasangana nayo ndeyekuti ndine umwe mwana wangu uyo akashayika ainge aine 10 years. One day ndakangofonderwa naamai ndikabva ndanzi mwana ainge achirwara, izvo kwani mwana ainge atoshayika. Ndakabva ndazoti zvino pari zvino mari yekuti ndige ndichidzoka kumba mari handina, but vakabva vandimanikidza kuti ndige ndichidzoka kumba. Pandakadzoka kumba mukomana Shi ndo pandakabva ndatoona kutoti mwana wangu ainge ashayika. Zvadaro ndakazoti ndava kuda kudzoka kuno kuUK ndo pandakabva ndazoenda kune imwe n'anga. Mushure mekunge ndafonerana nen'anga imwe yainge ichindibatsira mumabasa angu andainge ndichiita. Saka zvaizvezvi mukoma kukuudzai chokwadi, kuno kundakazosvika ndikabva ndazotenga hari. Saka hari iyi yandakatenga, mukati mehari imomo ndo mune piki iri ndera amai vangu neimwe sister yangu, nekuti ndine imwe little sister yangu uyo akaremara. Saka n'anga iya yakanditi, iwe kuti usazofa wakaita jambwa neminyama uye zvekare
nezvose izvo zvawaisangana nazvo uchiti waifamba uchitsvaka mbinga dzakaromba uchidzipa vasikana vekuti vange vachizoshandisiwa pamhiko dzavo. Vasikana ava kana kuri kunzi vamwe vacho vaizonorara nadzo mbinga idzi vasingazvizivi, hanzi iwewe unenge wangofanana nemunhu anenge akauraya munhu. Saka hanzi mweya uya paunozonosunungurwa kana ukakwanisa kuwana mukana wekubuda mugona unozotanga kunetsana newe, hanzi ngozi yacho inozotanga kumukira pandiri. Saka zvakabva zvazonzi painge pachidiwa picture raamai vangu uye zvekare nepicture relittle sister yangu, sezvo iye ari chirema, hanzi zvirema zvine lake risingaiti. Saka nazvino mukomanashi nditori nehari iyo yandiinayo. Muhari umu mune mimwe mishonga iyo yandiinayo, iyo yandinopota ndichipisa kana huri usiku paya ndinobva ndapisa mishonga iyaya ndobva ndafukira. Saka mishonga iyi inodzinga mweya, sezvo ndiri munhu wekuti ndakatomboona kana chikwambo. Saka sezvo ndiri munhu wekuti ndakatomboona chikwambo, saka mishonga iyo yandinopota ndichipisa inodzinga dzimwe mhepo dzakashata. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iniwo mukoma ndine confession yandiinayo yandikudawo kuti munge muchizoverenga pachannel yenyu. Ndinogara ndichingoteerera maconfessions enyu. So izvi ndo zvandakaitawo mainge muri mugore ra2019. Utsinye hwandakaita just for my little sister because ainge awanawo murume ainge achimuda. So mugore ra2019 chakangondibhohwa ndechekuti iye ainge atova nealmost a year achidanana nemurume uyo waakazotanga kugara naye. Zvakandibhohwa because tainge tichishare masecrets. Saka ndakabva ndazviona kuti bamunini ava vainge vatori munhu ainge ari bho. Ndikabva ndati pano ndoita sei. Ndakabva ndazongotsvaka rimwe line. Ndakati ndatsvaka line, saka ndainge ndichiziva kuti ainge aine umwe musikana uyo waainge akambogara naye. Saka nemusikana uyu vakabva vazonetsana, then musikana uyu akabva azotanga kugara kune imwe province. Ende ndaitoziva kutoti kana ndikataura nabamunini ndichita sekunge ndini ndainge ndimbori former roommate, kunyangwe kana aizoudzwa nabamunini, she was never going to ask because ndaitoziva kutoti they hated each other. Ende uya aikwanisa kuzotomutuka kana kuri kunzi anenge kana kuri kunzi anenge amubvunza. So ndakaregister line reria ndokubva ndazoregister imwe WhatsApp, ndikabva ndachizotanga kutaura naivo bamunini. So ndainge ndiine mamwe mapictures avo andainge ndiinawo ainge asingatombozivikanwe naye munin'ina wangu uyu. So pavakanetsana neformer roommate, saka ndo pandakabva ndazotumidzirwawo mapictures iwawo. Handina kana kumbomadelita, ndaingogara ndakamachengeta mune rimwe memory card. Zvino ndakabva ndazotora memory card riya then ndokubva ndazoriisa mufoni, ndikabva ndatanga kutaura navo bamunini. Ndikabva ndatoita sekunge ndainge ndiri former roommate. Ndikabva ndati I had kuti kam uri kugara namemo not her real name. Manje iye memo uyu akakuudza here kuti anotorwara uye anotonwa mapiritsi? You should have gone with her to the hospital musati matanga kurara mose. Ndaitaura navo bamunini ava each and every day, but manje bamunini vaigara vachiti naiwe wadi waisa voice note. Zvimwe zvinhu zvinodawo kuti unge uchiisa voice note so that ndinge ndichiziva kuti zveshuwa zvinhu izvi zvauri kutaura zvakaitika. Manje voice note rainge risingaite because ndaitya kuti kana ndikaisa voice note kana vakazoita kuti ange achizoteerera voice note iroro then aibva atoziva kuti ava ndisisi. Even ivo vaikwanisa kutorecognize kuti ava ndisisi. Even ivo bamunini vaikwanisa kutorecognize kuti ava zvavanenge gulezi. So mukomanashi ndakabva ndazongoti imi proof yamuri kuda ndeipi? Kasi makatodyiswa here? Hamuzvizivi here kuti sisi vake vakatodyisa murume wavo ndokusaka akapusa kudaro? Then ndikabva ndazongotora mapictures aya ndakabva ndamatumidzira ose. Munoziva kuti bamunini vakaita almost 2 hours vakangonyarara.
then vakazoti vandifonera, vakangofona ndokubva ndadavira call sezvandaigara ndichingoita. Vaiti kana vakandifonera ndaingodavira call ndobva ndaregedza kutaura ndichitira kuti vasazobata voice rangu. Iyi mukoma ndakabva ndanzwa vachirova munin'ina wangu. Ipapo mwoyo wangu wakabva warwadza because vaita kumurova vachimuti taura ndiudze. Saka unoda kuti wandipa chirwere here because mapictures awo andakavatumidzira ainge ari mapictures ainge akatorwa nevarume vakasiyana siyana. Vamwe vainge vatori varume vevanhu vachigara zvekare mulocation imomo matinogara. Akarohwa munin'ina wangu zvekuti ndakasvika pakuyeredza misodzi. Ndakabva ndati no mani, ndokubva ndazobuda mumba ndichimhanya ndichienda kwavainge vachigara. Ndichisvika kuya ndikatoona kutoti painge pakatoungana vanhu, ndokubva ndatanga kunetsana navo bamunini. Ndikabva ndati kana manga maona kuti munin'ina wangu ihure, dai mangondifonera mandiudza kuti uyai munge muchitora huri renyu than kuti munge muchindikuvadzira munin'ina wangu kudai. So ndakabva ndatorana nemunin'ina wangu. Takati tichinosvika pamba ndopa ndakabva ndaona kuti yei foni yaiya ndainge ndangoikanganwa. I had just placed it on the bed and foni yainge isina kana kutombolokwa. Mukoma, ndakati ndichingonopinda mumba ndokubva ndamhanya ndikanotora foni yaiya. Iye zvake haana kumbozviona semunhu ainge abva mukurohwa uye zvekare ari munhu ainge aine mastresses ake, haana kana kutombozviona. So mukoma, ndiyo confession yangu iyo yandiinayo, ndizvowo zvandakaita izvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedza ichibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndiri muroyi, but chinondinetsa manje pauroyi hwangu ndinoita sekunge ndinozviroya inini instead yekuti ndinge ndichiroya vamwe vanhu. Mukoma nashi ndine kamwe kakaita kunge kamwana ako kanopota kachiuya kachisika bonde neni. Kana ndakakatarisa kamwana aka, I think kuti kari kuma 3 to 4 years. Saka kamwana aka kanowanzokufarira kuuya kachiita bonde neni pandinenge ndiri kuma periods. Kanoita bonde neni ndiri kuma periods mukoma, zvekuti pandinozomuka ndinotomuka ndotoona kutoti pad ndinenge ndisisina. Pad sometimes rinenge ratoraswa mubhini kana kuti rinongosiya rakakandwa pafloor. Saka ndichitonoita bonde nako kachikwambo aka, ndinenge ndichinzwa kuti zvinenge zvichiita kundinakira zvekuti dzimwe nguva murume anozotiita zvekutondimutsa achiti nhaiwe ko chii chiri kuitika kwauri, because ndiri kuhope kudaro ndinenge ndichichemerera and ndinenge ndichitoburitsa sound in real life because ndinenge ndichinakidzwa nazvo. Zvinhu izvi zvakatanga rinhiko? Zvinhu izvi zvakatanga apo pandainge ndichiri ne14 years. Saka gogo vakabva vazouya ndokubva vazonditora kuHarare. Vakati vanditora paya, then ndikabva ndazoenda kumba for a holiday kumusha. So gogo vakabva vazongondibudira pachena vakabva vati muzukuru wangu, the reason as to why iwewe ndakutora vamwe vako ndavasiya, it is because inini ndava pedyo nekufa. Ndakabva ndatanga kuchema paya ndikati gogo kani musafa. Vakabva vati kana usachema nekuti kunyangwe ndikazofa ziva kuti ndinenge ndiinewe. Ndakabva ndazopiwa zvidhori zviya. Mushure mekunge ndapiwa zvidhori zviya, then gogo vangu ndokubva vazoshayika. So handizivi kuti gogo ivo kuti vakafa here vasati vapedza kundiita muroyi kana kuti what really happened, because zvidhori izvi mukoma ndakatozvipiwa, zvimwe zvacho nekukura ndo zvandakazorasa, but ichi manje chidhoma chinopota chichiuya chichirara neni, icho ndakangopiwa kainge kangori kamuti. So kandakangonzi kana wasvika kuHarare kamuti aka unofanira kuti unge uchizokarasa. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutorota ndichitozvikesa kana kutozvidyisa nyama. Ndinozoti kana ndamuka paya ndinenge ndichidzvowa zvimwe zvinhu zvokuti zvinenge zvichinhuhwa. Saka ndiyo confession yangu mukoma. Ndinodawo kuti kana mhuri yeZimbabwe ikateererawo nyaya yangu vange vachizondipawo mazano uye zvekare nekundibatsirawo kana kuine vanozivawo kwekuti ndinokwanisa kuenda ndikanobetserwa, because haisi nyore. Murume kwangu it is just that akashinga zvake, but varume vazhinji I don't think kuti they would be able to tolerate some of the things that I have to make him
go through like izvo zvekuti apo pandinenge ndivete, pandinenge ndiri kumaperiods, ndinobva ndatanga kurotomoka ndichitochemerera ndichiita sekunge ndinenge ndakatotakura murume pamusoro pangu, ndiri kuhope ndichinyatskunzwa kuti panapa ndiri kunakirwa to the last level. Ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe, iniwo ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndiri muroyi anozviroya. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Can you just imagine? Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavigawo chitupa changu. Inini ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Murume wangu iye anoita zvekudhiraivha matrack, but mukomana kana ndichikuudzai izvezvi nemurume tatova nealmost 8 months pasina kusangana pabonde. Ndakasvikawo pakuzviudza kuti zvakangofanana shamwari, ngatingosiyana nazvo, because unoyasa kuona kuti iri week. Saka inini I suspect kuti murume wangu anenge ane munhu akamugadzira, because pane pandakambotukana neumwe mukadzi uyu ainge ari wekuzambia, ari muzambian, achiti siyana nemurume wangu. Ndikabva ndati ko iwe unogoti ndisiyana nemurume wako, unozviziva here kuti nemurume uyu takachata so many years ago? Ndokubva ati I never knew kuti iye ane mukadzi, so he has been lying to me, I am going to fix him. Then ndokubva atondibloka paya. So murume akazoti aenda kunodeliver imwe lot kuzambia. Kubva ipapo kusvika pari zvino sikarudzi yake idololo, haisi kushanda. Ndafunga kuti ndige ndichingotsvakawo boyfriend yekuti ndinongonakidzwawo nayo. Mumarriage handisi kuzobuda, but I'm just looking for someone whom I can enjoy with. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndo zvandafunga izvozvo. Ndafunga kuti zviri nani kuti ndige ndichingotsvaka munhu wekuti ndinenge ndichienjoya naye, because I think kuti murume wangu akagadzirwa nemukadzi iye wekuzambia akanditi I am going to fix him. Ndanga ndisingatozivi kutoti ane mukadzi wake. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we.